In 2017, it all started with an ice cream. In 2023, it all started with 2030 ED anenge achiripo. Nasi date ndi 8 August. Akudyiwe rinopisa. Kana uchanga kusvika pana peri first time yako, you know what to do. Kana kuri ku church, tinoti ita kuti amen, Satan abwekane. But kana pari panapa, tinoti like this video kuti SANU-PF ibwekane. So now I'm back and ndine nyaya iri kupisa zvisingaite, iri kutenderera. Vanhu vakawanda vari mudrum reconfusion. So ndachinzwa tsitsi so chitarisa maZimbabweans chonoti maZimbabweans vari mudrum reconfusion, vakaita kuvharika, so havasi kuona zvinhu zviri kuitika. And I was like, okay, all right. Nyaya yanga iripo panapa ndekudai so these two guys, these two brothers in politics, kunzwisisana kwavo kwanga kotoo kushoma. Vanhu ivavo vanga vasiri kutombonzwisisana zvangu chose. Panguva yese iyo nyaya dzimwe dzimaikunzwa vazodai. And I always told you guys kuti there can't be smoke without fire. Now maingoona chutsi chete musingazive kuti where is the fire, but chutsi maingoona changozara chutsi, so that mama kudibirwa nedrum reconfusion. And zvimwe zvacho zvichizokonzereswa netimu racho. Vane pati yavo vakatogadzira vanhu vari trained for propaganda, propagandists vanotoziva kuti okay, kana situation ichingadai so let's push this narrative so that inobva ikasika kuvharidzika ka1. And vanhu vaya vakatoona kuti pane something chiri kuitika, vanobudisa imwe information isiriyo iri wrong, so that imi munobva mavharika motadza kunzwisisa, but panenge pachitopisa. Now ndiri kuuya zvekare, pane rimwe video mukatarisa, if you look at this picture, paitwa slogan yanga ichitorwa pachinzi 2030 vamunanga vachiripo 2030. Vanga vakagara VP panext and Mnangagwa akagara paside. Hapana kana anything inoitwa na VP vanamba vakatarisa so vanhu vasina vambodairira was looking at the people, at the floor, vanhu vanga vari kufloor. In fact, he was looking, because he doesn't look, he was looking at them. Okay, saka ava ndo vanoda kuti serious. So the camera guy is one of the propagandists, because antoziva kutoti kana zvasvika pane zvinhu izvi ndofana kuita zvakangwara, ndozvo zvari trend for, so that vanhu vasazofambise that narrative, vasazoone zvinhu zvinenge zvichiitika in the party yavo, ndo zvinhu zvinenge zvichiitika. But tikada kutarisa apa iko zvinezvi manje pakubuda vakuenda ku Youth in Green kwavanga vachienda kwekwe, akubuda kuti inini am a constitutionalist andoziva mutemo zvisingaite, handidi zvokuzonzi 2030 chinchichi. Not because kuti munhu ari kungotaura izvozvo just kungoti ari kungotaura njii, kuti vamwe vangu vese vanotera vepati nendinoda kuti vave maconstitutionalist futi vaite seni ndounderstanda mutemo. It's not like that. Muchitungwiza muZimbabwe matenga akangosora achingotenderera. Hamuna hondo muZimbabwe. There is no war. Akavhurirwa nani? Vanhu vari kuchikidzira vanhu kuzonzi SADC. Which SADC are you talking about? No one is demonstrating in Zimbabwe. There is no need kuti pange pachibudiswa izvozvo. But matengas iwayo anga achitoratidzwa zvimwe. It's a message yanga ichitosendera, vanenge vachitosenderana vachitoodzana. It's a signal kuti wakukanganwa, wakuvarairwa. Even kune vanhu vacho vanenge vachizviti team youth veve vakamaona akutenderera in the streets, vanotanga kudzoka mufomu manje kuti zveshuwa iro ndo team racho ndo vana makuru wana, because vanenge vanga vakuita rafu mwavo kwa handiti vanoti alright zvezvo kuti tikutorewo ndiwo mukuru wacho tiite dhiri, tapedza dhiri iwo tochishanda newo watijoina manje. But iwochi vanenge vangoonekirikeni ikoko manje message ndo yanga yakusendwa. It was a message. It has nothing to do with my demonstrations. Demonstration. Which demonstration? Hakuna, no one is demonstrating yet. Hapana mbonengo wachidemonstrata. But ukadaota my days, like I said, it's 8 August. Now, hakuna demonstration irikuitwa. Summit irikutanga kunana 17 uko. My days mangana, how many days left? Saka unoona there is no need yekuti panzi pari kufamba matengas because of that. Matengas aya kutongoratidza kuti izvezvi chinoona kutotanga, because vanhu vaya vanogona kwasiri kunyatsa vanenge vasitonzwisisana
usvika pongoti no ini am a constitutionalist, you know, handisi kuda kumboti ndidaro message yanga yasvika. And previously kune messages mamwe akasendwa futi, you know, makatarisa kune family, his family, someone's family, okay, yeah, his family unozonzi kumba kwaningi kwaitika zvakati, kwaningi kwaitika zvakati, kwaya kune security iri tight yekuti ahimbofe hapana, tikati ndo vanhu vaya vanoprotectwa maximum security yekupedzisira yemunyika, panonzi pekupedzisira pacho ndo inenge ichivachengetedza, yobva yanzi haina kukwanisa kuona zvinhu zvaitika. It shows kuti messages avanenge vachisenderana kuti hey apa ngwarira ndakutokutaurira so vanze hey uchazviona alright bo vanenge vachitotaurirana vega ivo vanenge vachicommunicate, but communication yavo ndiye kunzi iwo ruda kuoma musoro. So let me show you something kuti ndaita se ndasvitsa message shoko warona like zvinoita vanhu vaya vanoshandisa mushonga vekunana chipingi chinchine rimwe timu redu rekuti anokutaura kuti chanda chida kuti udai votadza kunzwisisana, and then the next thing mene yakutumirwa ndo zvazvichiitika zvimanje kuti makona matenga ari manje anongoroti kuratidzana kuti inini ndine matenga. And zvimwe zvese zvekuzonzi okay ningazoonekwa azodanza azosungwa azodidididi avakutongoitirawo kungoti confusion iwande chete munyika, avagara vanhu vari kusungwa vari kudai, so kungowedzera confusion like apa pachitonzi men in plain clothes identifying themselves as police officers have just swabbed and cycled our offices in Newton Park. Inyaya yanga yabuda nekuningirikini kuzinasu kwakomana vezinasu. And then what on the crisis in Zimbabwe collision achiti men in white Toyota GT6 based in our office in Belvedere Harare. It's confusion chat, nothing more confusion. Okay, saka avari kutaura zvakazvakati because they know vanhu vaya vakangwara vanongasikofunga fast okay, now zvadai so maningirina abuda rekedza timbodai so 2 minutes kaza timbokonzeresa another confusion. Imwe wakomana chimhanya kwakati zvongoita nyika yese threatenwa. There is no way pakunzi vanhu vangathreaten ama-citizens. Vanhu vaya veningirikini vanonzi ma-peacemakers, they were trained kutochengetedza peace, not kuti vatouya vachichikidzira vanhu. But in Zimbabwe ningirikini inotenwa yotwistwa, so the rest of you hamuzoone zvinhu zvinenge zvichiitika. Now ndiri kuzosangana voice of the people, voices vanhu vari kuzotaura about nyaya maonero avanga vaito ivava, because you know inini I like kuti ndizokubuya panapa ndichikwanisa kunzwisisa kuti vanhu vari kuona chii. Vari kuti is a confusionalist is taking next address, he will be introduced amid 2030 munenge muchiripo slogan and is not a constitutionalist, is a confusionalist you know vanhu vakatsamwa mwari kuti no to third term mwari kubuda mwari kuti kuri kwauri sekuti uri John mukati regai ndikati zvichida ndingadzoka ndofira kunyika yangu garwa ringaite izvo zvakomana. Mwari kuti mabva manzizika maomberero hapana mwari kuti if indeed it is to his words, I mean, don't find any room why we shouldn't give him the support he needs to finish off his term. He has deceived a lot of people, and trusting him will be the biggest mistake. It's good to put him in doubt mode. Those nemumwe panapa. And you know the funny thing chimwe chandakaongorora ndikaona kuti even why is it vari kuti aiwa 2030 zvinangu yanga achiripo vanenge vachiona kuti uyu chero akapinda mumwe wacho tikada kuzotarisa nyaya dzinoitika, because you know it's not easy to lead people. Munhu chinonzi munhu chinonetsa so wachiona kuti mhuka dzakagadzirwa tumwe tumatoyi tumwe zvimuteyo zvichinji zvese zvekunzi dzibatwe, but munhu akagadzirirwa mabhomba anogadzirirwa mhuka pfuti dzacho dzemunoti pfuti hadzinogadzirirwa mhuka dzakagadzirirwa chinonzi munhu. So it's not easy kuti munhu unzi leader vanhu ndo nyaya inenge ichiitika. Saka vanenge vachitarisa kuti okay uyu anogona kuti akapinda ipapo ubva atorwa chekuseri ubva arwa brain game yebrain tobva tatotorerwa ningirikini yese struggle ibva yatoenda koto zvotopera zvekunzi revolutionary party, and they know kuti once zvaizvo zvaitika, once that party yangonzi yahijack yatorwa simba rakune team rimwe the other party zvatovharana hakusina chimwe chaitika. So ndosaka pamwe pacho vari kuda kutry kuonesana kuti aiwa chakwadi isu tikambodaisoka iwoka uchinyatsogaina ground, because vanoziva kuti uyu anogona kupedzera ngo munhu kuti akurirwa kuma ideas, akurirwa even panyaya dzenharo anything akungoti ngatirowane because ndo mandikirinda vanoita. Unoziva vanhu vakadaro kuti angotadza kuningirikina vanongoya ngoti uyada roho
pasina kana chimwe chisvino chinenge chichizotaurika kana chichizofamba ipapo. Saka pamwe ndosaka vari kuda kutira kuda kumubvarira panze, but iye atoti aiwa nangu handisi munhu ari greedy, kana ndakakupai mukana wenyu vaimimi muri kutadza kuti ndinhingirira kuti ndichindipo wangu makakwadzoona wangu mukana. Aiwa hazvisiri izvo kumana. Mwari kuti which constitution did they use when they sent you scoring for cover? Okay, ari kuti changing whatever they want, the way they want. All right, mwari kuti you have just squandered your chances of being pardoned by him who gives and takes life. Okay, mwari kuti the current crop of opposition leaders in Zimbabwe is just a group of rookies who have no idea of how to fight and win against some people. They behave like babies who cry for everything. Right, ipapo uyu zvangu handisi kunyatsobvumirana naye izvo zvaari kutaura. Unoona team re-opposition rere ngataure people like Nelson Chamisa and iye leadership yake ndo patangotarisa paari iye. He is smart, he knows kuti alright izveso ndikada kubuda hapana chaimutadzisa kungosumuka ngoti handisi kutomboda kungoti handidi kuti zvamatoita atakutouya ikoko vanhu vototanga kutoti mwarara marodhi vamhanya ivo vatomzvenga zvakaonekana kumaneighboring countries otanga kungotaura everyday pamedia tizviterera chinhingirina chitodingina. Hapana chaimutadzisa kuita zvinhu zvakadaro, but he is smart. Akaweka kaona kuti right vanhu ava havatyi kuuraya chinhu chinonzi munhu, havatyi, they are not afraid to kill people. Ndo zvinhu zvakanyatsoongorora akaona tobva kuti okay vanhu ava vainvesta mari yakawandisa yakawanda kuti vatry kuda kundidonedza down. Saka chero ndikada kushandisa this route or this route vakatoisa mari kudhara masides ese. Imagine tarisa zvinhu zvinoitwa police cheche zvinoita police yakatotanga achitoita marallies achida unoti ndoda kutora rally yakadai so achida clearance unza hatisi kukwanisa kunge munge muchiita rally ipapo hatisi kuzviona mushayo hatisi kukwanisa reason ndechi aiwa mamusi kukwanisa kuita. Why? Because baba ngirikine kwakatoinvestwa kudhara kuda kuti even they have to conduct anenge anoinvesta mari dzacho kuzvinhu vanofanira kutofonera futi kuti ningadoitawo ndineke kuno kutodii naye bohere muri bohere nezvinhu zvacho zvikunzi adoita chakachake zvonzi side rip mira tondoti kuna ani wedu ariko putariswa pongonzi ka-MP kedu kariko kari kuiki no ngasaite because anokunozochitisa MP wedu ayo ngasaite ndineke ko saka mira tichagara taja hatisateka kuti zvongonzi hatisataita star aliko vanhu vedu ikoko ngari vashoma saka ikoko nganingirini. Saka ndo skillful noitika akazoti uzumba okay uzumba yes let him go. Let him carry on. Uzumba is fine. We are covered. Anazo anombotiita. They know zvanoita. Saka zvokunzi opposition ngiri zvokutaura this commander uyu no inini handiwirirana nazvo. Vanhu vave vakatongwarisa very smart. Ende strategy yayo yakatoona ndo yakatoona yega kuti okay I think ko ndikambovanyararira ndoita vanoita sei. Votanga kusandenzwisisa. Nawo vari kutemesana musoro aiwa anopiwa mari kunze anodai so anodai kubvunza kuti ndiani akaona chinyatsotambidzwa mari cash cheche kune vanhu vekunze vacho papa unoona mushaya kuti ndiani. But they're confused manje kuti tainvesta kwese kuti chifungo tachava nekwese kuhasi kuuya ndizvo so vanga vatarisira futi kuti ore achangonziwa birwa ubva mhanya kumakoti kuti unochallenja haana kuenda kukoti kwacho. Saka uri kuti wekukoti anenge akadya mari mahara mamwe masectors anga akatokandwa futi mari vakadzidya futi mahara mari idzodzo. Saka vanhu veopposition vanenge vamene muchitaura ivavo I don't know but kana muri kutaura vamwe vanhu veopposition vana mwonzora aiwa vavo ndoyo type yemaopposition avanoda because these people they want opposition yevanokwanisa kucontrola ivo not opposition inoita zvinhu zvayo yega yakazvimirira. Ndo panosiyana manje zvinhu ipapo manje. Tuzosangana futi nomwe ari kuti the man doesn't know what he is talking about or to who's scared, afraid, confused. Okay, ari kuti some just comment without even listening to what it is said. Yeah.
You know what? There are some people, and you know what? There are some people vekuti akwanise kuvhura video achiona something about those people veSANU-PF because they are anoti vanondimara. I'm allergic to that. Ndanga tomboona kuti vanhu vatoa nezvechi vatanga ngokomenda because ananguva yekumboswera achitarisa kuti kuri kunzi chii. Umwe ari kuti there is no provision in the constitution to become president of Zimbabwe through a coup and also hunt your brothers until they relocate to Kenya and other countries. Okay. All right. Being forced to read what he doesn't want to. All right. Like, this is what I'm saying. We are nyatsa kunzwisisa this comment and he's someone anokwanisa kunza ku understand zvinhu. Because apana vanhu vanoona zvinhu. Musamanyira ngoterera zvimanipiro zvichitaura kunzi kwazonzwa no ndimogara pasi so wega kumbofunga kuti vari kudaro zvo, but what about this chaitika? Okay, because ona zuro ndezuro kavaruma vakatadza kumhoresana bebe. The next thing uyapa kuchandwa slogan ikunzi 2030 uyanenge achiripo uyebva aramba akanyarara akangotarisa vanhu kungoti ari serious asiri kusekerera kana kuita sei. Vabatariswa futi nyaya yekunzi poonekwa zvinhu zvese izvozvo kuti alright uyu akadai so no serious. Saka ndo vanhu vatoda vane pfungwa dzinokurumidza kuonera kuti no apa tavharwa vada kutibuda nepropaganda. Alright, umwe ari kuti yes 2030 munangagwa vanenge vachitonga amendment is coming. Okay. Alright, zvinoda kuitika. Mumwe ari kuti that's lie because you are a cool leaders commander in thief for 10 times. 2030 kunedza komana. Mwari kuti muchingoteerera chete third term yes say no third term yes muri papi chaipo imi chinchi. Mwari kuti ngaende munhu uyu aiwa. Mwari kuti after that they send vene 2030 munenge achiripo Mwari kuti we do not support those calling for second term. It's a disaster cause vanhu vanotanga kuvenga calling for a third term. His hatred to our president, it's not love. We saw it under Comrade RG. It ended up creating mass splits. Party 2028, Comrade ED must rest. Okay, it's a fair comment. He sounds very drunk. This is a shame to the country and he's true. He sounds very drunk. Andiwirirana izvozvo, but inini chandiwirirana nazvo ndechekuti ari kutaura zvinhu constitutionalist nchichi ari kuverenga pabepa. Someone who is forced to read what he doesn't want to read. Ari kungoti alright ndo zviripo ndo zvandangonyorerwawo, so what can I do? Because vamwana vatoinyora kaspeech yacho inenge yanyorwa yagadzirwa nevakomana chacho varidzi vezvinhu, varidzi vemasimba acho. Because at the end of the day angonza maakangora chimbamura ningirikini makuita sefu chipo ne maakutadza kutamba. Saka varidzi veningirikini ndo vanenge vanyatsochigadzira manje but verenga itinso kutanga kuverenga obva vanobva angadhakwa. Hamusi kutodhakwa kutofizuka kutonototi alright it's like kuti unona kutodhakwa kuti zvaizvo ngoti zvadhakwa that way. Ndiko kubvumirana nazvo kuti iye kuti he was drunk. Aiwa hapana dranga nguva yekutomboita drunk yekumwa yachachayoka handifunga kuti vachitomboiwana because pari kupisa up guys, pari kupisa pari kubvira. Okay, mwari kuti the constitutionalist in 2028 will be telling us that the people in all 10 provinces requested him to take the third term. If he censor who are those people chanting for in the 2030 third term, I'm mature enough to understand hypocrisy. Thank you very much. You want to visit skiri ringoripo ndirikunzi vanhu vati the voice of the people. Inini vanhu ndatosiya ndatoningirikira tsamba yangu but I just submit ndatata kutanga kutonyora tsamba yekusiya but no I can't do that anymore. You know, vanhu vati ndirambe ndichienderera mberi, saka ndingaita sei ndakutongoenderera mberi because vanhu ndo vadaro.
vanhu vacho kuzovatarisa ndanani pese parikutaurwa nyaya iyoyo. Tikada kuzvitarisisa vanhu parikutaurwa nyaya iyoyo panenge pasumuka it said there is one youth leader or someone oita slogan vanhu vobva vadaira 2030 iripo maslogan akagadzirwa vanhu vakadairira slogan vazvitonzi mavanzwa vanhu varikutaura varikuda kudigirina kunyatsovabvunza kuti imi vanhu munyatsoda here chaizvo vanonzwa kuti isusu kakubva pakapinda baba zvekutifambira chaizvo hatinombona kuti hatina chatikumbonyatsofambirwa nazvo saka zvekunzi apinde izvo aramba chidingirina itori drama. Umwe ari kuti it was the truth what happened in 2017 was not going to happen. Iko zvino haime kungodira makuto mustreet wakomana munochiona ipapapo. Umwe ari kuti lawyer wepi iye ari maBharan kulusaka kulaw firm. Okay, umwe ari kuti Zimbabwe enough is enough. Umwe ari kuti what are soldiers and tankers doing in streets in a peaceful me Mr. Constitutionalist. Okay, masoja tatozvitaura zvavangaonekekena mamessage ari kusenderanwa. Don't be fooled guys. Don't be fooled. Hakusi kudyiwa rinopisa vari kusenderana mamessages avo. That's it. Hapana zvimwe. Hakuna, no one is demonstrating in Zimbabwe, but team propaganda, they know what to do, like what they are doing on X. Pane where that honorable minister kaskana kamwana kechidiki, she's just a small girl. She's just a small girl. No vangonyoro because she was appointed to chita minister wechakati in a ministry yasinga understand yasina kana chinhu wancha ari kudeliver imomo. After that akungonyora kuti HH is a security threat. That's the same thing panapa zvine zvichitika hapana kana zvimboripo pa haiwa ingori ningiriki nemubva watanga kukavhira zvokuti because after apedza kuposta that post and she then delete uyu vanhu vekuzambia vakutaura aiwa akutaura kuti zvakati aiwa kunyeba it's a fake. The propagandist himself, Mr. Mangwana, ndobva ndakabvusumuka batanga kuti it's fake. How come it's fake? Because vanhu vese vari kutaura kuti vakapindura that post iyoyo. Vari kupindura kuti aiwa takaipindura vanhu vese vari takaipindura kwamuri chete is now fake. Because makamutaurira kuti no ona zvavakuita zvemanasikana apo wazojambira kana kuti someone angari paside naye ndiyakamuudza kuti no watambira kure nechokwadi. And that is the reason why musingatoona wechilema wacho muno muZimbabwe, but it's not fair for a young lady kuti angosumuka from nowhere achiti this man is a threat to a security threat. No, haana chanoziva nezvesecurity, mwana mudiki stereki kungoda kungohakira. Ndo the same thing izvo zvichiitika panyaya yevatengi vaya muchibvunza ivaya panenge pangorwa maskillful ekuti paudzana mamessages avaudzana obva wangoti mapropagandist obva angoti penyaya dzacho bhanzi vari kuchikidzira vanhu kutoti vasaningiriki nebaningirikini vanhu vasademonstrate vanhu vasatesese. No one is demonstrating. Saka zvekuzonzi vari kuzochikidzira vanhu vasademonstrate zvazve inotori imwe nyaya yekuda kutobhaizisana chete kungozva kuti vanhu munonoka kuonera dhiri. Asi dai maikurumidza kuonera aiwa mungadai matoona kuti aiwa matenga asiriwo nyaya iripo. Mwari kuti this man is lying spirit. He is native liar like his father Satan. He is master deceptor, but he will not go far. The Bible says a living tongue, but for a moment. All right, thank you, my pastor. Vura mavhesi zvisingati uyai muchivhura mavhesi bomo tichiona because makavhura mavhesi panenge ataura nyaya pamwe anogona kutsva handiti anogona kutsva zvinhu zvikafamba because amuzive kuti chinozoningirina chika amuzive mastrategy anosiyana chokwadi zviriko zvinogona kuitika. Mwari kuti if it is serious about not wanting a third term, he should reprimand his people for chanting 2030 vanenge vachitonga slogan. Simple and straightforward. Kungodza munhu kuti andichadonzwa that ningiriniyo slogan iyo ngaichinjwe. Zvatopera 1 minute kungototi ichinjwe kungobuda yachitoti that slogan ngaichinjwa nchaide. Thank you makandingirikina makandisimbisa but let's change the slogan achade kuinzwa uone kuti ndiani anozosumuka achiita that slogan. But maskillful awe kutongoda kuita greed panonaka kapanongokagara pauchi nemukaka so uchinakirwa uchimora ungoti amana mani makakura mashomo mana ndingara zvichifamba iwo ngandikungokupa mari yakafana yangu wani saka ndozopindawo papi futi mira kantingombo timbodya mani wasona unonzi aiwa iwe uchienda unozorora kuti aiwa mira timbodya kani. And the funny thing that powerful guy anogona kutoisa umwe futi aripo pasaidi obva toti inini pangu ndipapa ndisikubva ipapo oramba angori powerful otoramba achitongori powerful atori pechipiri papa kusvika afe achingoti haina ndibve ipapo ndo pangu ipapo
asina kupinda kuti ndikapinda muchazoni tichibuda handisi kuda ndakuramba ndiri padhuze ipapo ndichingotora nyingovhoma kuti ndingi chimbogara pa kumboita zvaunokwanisa kutiitira saka ngori imwe nyaya umwana kuti whether ed anenge achiripo or chiwenga akapinda zvakafanana dzese imbavha suffering is for ordinary people continuing the adjust sides of same coins as ZANU-PF iripo vanhu kutambura Mugabe ed chiwenga same fanana kutambura chete hapana chinochinja mumwe wari kutaura umwe wari kuti 2030 muri kukambenera chiko 2030 zvamutaura wari kuti the same idiots were saying the same in support elect dictator Mugabe for sure. Wari kuti I think the issue is quite clear through who will take over and will that person maintain the development trajectory. I know there are many potential candidates to take over, but do those party countries share the same sentiments, right? Chinoitika panyaya development yega azvakana nebasa zvezve chungudo chiri pangunzi munhu ngaabude kana nguva yake kwanaita se yabuda pana unatoya mumwe ane ndingikini itori different and ndo zvinotodiwa kuti nyika ivakwa ifana kuvakwa ne-one visionary nzi munhu one ane vision ndo toda kushandisa. There is no such a thing. Kana asira pasira ipapo ngaasiye ipapo ototaura kuti vision iyi kai basa remakanzela rere kugadzira road to be fair kuti kanze ugadzire maroad town zvapera vanhu vanongoti nginongopuwa maningirikini hapana tingati vision pepe vision ari mumwe anofana kuuya achitaura kuti tauda kutangidza kuisa matrain pofana nguva yamwe president angoti toda kuroverera zvitima mabullet train kuti ichiite so that transport isaite a problem munyika toatariswa kuti ane public transport inonakidza public transport uchi iri fast futi yekuti kuti imagine kuti uchibva kana kukambozuma kuya wakapinda patoners apo wongonzi kambozuma bullet train 1 minute don't worry hapana chinoimisa kamrodi inongoti yatosvika 1 minute watomo mutown watodzika the next thing unoenda kuchi apa ndiri kublawayo uri kublawayo yes pari kuda chi 1 hour ndidasvika obva watoti kurova fast zvichitotanga kutonakidzawo zvakadaro koma ndatiti saka azvokunzi vari kuuya vanoshare the same ningirikini hazvina nebasa rese vision ngatitochinja ngakutova mumwe anongoti takuda kungoisa kana tundege tinokoningirikinawo right totodarika level rekuti kunzi kwagadzirwa road kozi vanhu vane pfungwa dzakasiyana totodarika road dzinowatonzi ngadzibviswe cherai madhamu pese papane road takuda kushandisa tundege manje ingosumuka kachimhara vakomana vakomana vaive makombe vaitenga makombe vanenge kuti ngohodha tundege totongonzi kadege kake kumhara vakomana vetumota tumaflamboini tiri kutenga mota vanenge kutozvitengesa zvesezvo tokonzi kuzimbabwe kwakuti kwazvetundege saka amavision anosiyana zvina basa izvi uzi munhu unoda kunzi ubveka iwe vanhu vanodya vision yako vanhu vanondi zvimwe kuno mumwe anenge atori better alright umwe ari kuti did you know about the limits and constitutional constraint when he mentioned 2013 leadership? Very good. Aiziva zvake aimi wazi pakutongogadzirwa kwayo ipapo munhu anenge achitoziva 2013 ndichiripo kutoona now ndane vision guys. So vision yangu pandiri panapa I have to do 1 2 3 4 5 things ndo pandabuda ndikapedza ipapo boom ndatobo ndenda to right ndenda to reach zvandiri kuda kana kuti ndenda to ningirikini zvandiri kuda kana kuri kugadzira nyika ndenda kugadzira zvandiri kuda but iwe unochitoziva kuti iwe nguva yako iri kuperera pakati but obva kuti ndikanda kumberi uko ndichazopiringisha avesa kana kuti alright after nda mention that ndoita sei uyu ndomudiko uyu ndomihami ndashaya zvekuvaita ndonyaya inenge ingoripo chete pa saka zanyo zvinetsa zvino umwe ari kuti manyepo ari kuona kuti akamutsa zviningirikini zvisingatangike saka akutoona kuti 2030 ma1 saka anogona kungosungwa kana abva ipapo okay umwe ari kuti the most important thing to do would be address this comrades in earnest cause as long as they keep campaigning for that it means he approves he has a firm voice and is well regarded zvekuti if he says stop 2030 slogans they will stop right away ndo zvandiri kubva kutaura I like vanhu vane open minded zvakadai so vanokwanisa kufunga the way yatetikiningina teta kufambirana manje that's why ndichiti imimika garai muchikomenda so that ndo vandava ndichinhongo futi enyu papo tichifambirana takadaro tichienda ndo zvandabva kutaura
pano akangosumuka one nhasi akangoti ndichadi slogan iyo atoziningirira, but he knows kuti iwe ndikamisa vanhu vangu maskillful. Ndosaka kunzi iye ari kutotumira vanhu nerweseri vachinoita izvozvo, ndo mashoko anenge achingobuda buda neko. And then panapa tiri kusangana futi nemumwe panapa ari kuti he doesn't mean it. For sure, anything is possible with ZANU-PF. We know they can't be stopped by a piece of paper once they've resolved to pursue anything. Hakuna zvokunzi havamisike nepiece of paper. Mukunyeba vanhu mivila kutaura chokwadi. Hakuna munhu anonzi havamisike nepiece of paper. It's only that pressure so far kubva kuopposition ishoma. Makaiona force yakava neopposition muna 2008 yanga iri unstoppable. That movement was unstoppable. Vakatraya yakatonza Mugabe arowa, zvakataura kwese kunzi arowa, Mugabe ajikiwa, vapedzi vanzi avo kunyeba unonyatsotidya, ngatite rerun. Parerun ndo pavazorova skillful dzedze dzananingiriki naJohnso dzedze. Parova skillful rigging ndo zvatangidzwa. Pakuzonotangidzwa unongoziva kana pakutangidzwa unenge utoziva kuti mana tauda backup plan atingabude mugame ka because of these guys, ngatitoita kuti titoshanda navo, then tatoshanda navo tozovakutura pamberi zvatopera. Because these guys because problem inoitika opposition yedu isusu muZimbabwe ndeyekungoti opposition inoshanda because of vazhinji vacho vanenge vane nzara, and that's the main problem yatinayo pama opposition. Saka ndisoona kuti pa GNU vakangouya ndobva vabudisa ma ideas ese ndobva vapolisha nyika. US rakapinda, dollar for 2 ikauya, ma problems angari munyika vatiza everything zvese bo. Saka ndizvo zvinongoitwa ningirikini. Piece of paper inoshanda guys, but force iko zvinezvi iri kubva neopposition ndosho chete simple, hapana zvimwe zviningina. Ngwari kuti these ones don't care about constitutionalism. As we speak, we stuck in CJ Malaba who is saying the age limit for a chief justice was 65 years. They twisted it and had it their way. It also prohibited the incumbent from benefiting, but he is in the office exactly. Those are very much. I see secret. This is true. Kuna malaba zvakatoitika. Nguva yakwasvika malaba ekuti uningirike because yenge yakwanda kaba zvinongonza ime taseko ime mutemo wakaiswa nevanhu mani mutemo pano umwe akabuda chitaura ikoko achatora zita rake boza anozonyara kufungwa tamugera nebhodhoro panapa akati mutemo ibingo riri pabepa rakanyorwa nevanhu saka tongona ngonyora rimwe futi tosimbisa ma MP edu kuti vao approve ndo zvinezvi zviri kumanya. Saka zveningirikini zviya imwe nyaya, but this time panobvika vanobva vachimhanya. Mwari kuti which law firm did you work for? They are law school classmates of him. Man is just a tailor in jail mending prisoners' clothes. A lawyer ukupi. Hey, wanakuzuramba zoti atotangari lawyer. But he is a trained lawyer. How come he never registered with the Law Society of Zimbabwe? Which university in Zambia? Any classmates to testify that this? You are too young, this guy, to a master scammer, busy selling people dummies, Ken Flower and the former division intelligence supremo trained. All right. You don't need to be a rocket scientist to know how this is panning out with all the provinces singing he should continue and looking how parliament is set up thanks to the Shabangu. All that is left is for the amendment of the constitution who has majority in it, right? Ipapo ndo pakaitika dambudziko rese hombe zvese all the drama rese riri kuitika iri drama rese amuri kuona riri kuitika muZimbabwe guys zvakakonzwa this guy the Shabangu guy rikolanda maZimbabweans chete havana kunyatsoziva zvazvinoreva. Dai maZimbabweans vakanyatsoziva zvazvinoreva tobva vapfekwa nemweya wechiSouth African kana mweya wechiNigeria newechiboko Haram up to izveso kungadai kusiri kudyiwa rinopisa paZimbabwe. But it's like maZimbabweans they claim kuti they are educated zvekunyanya. Handiti maZimbabweans vachiclaim kuti they are educated havazozive pekuapply education yacho kana pekuratidza kuti this zvatisi kuzvitambira. Ungotirwa zvinhu utoramba vakanyarara zvotopera. Even side racho kunenge imimi vacho munenge matorekolerwa MP wacho kuside kwenyiko munotozonzwa vanzi kuside kwako yatobvuzwa yaningirikini yakatowina Zambia yatozwa yakawina. Ichiwina sei
unongodzokera numbers futi mototi tikudzokera unovhota andisi takangovhota ngaaiswa udaiswa utoiswa motaurirana mofanira kugara pasi sevanhu so motaringiriki ne1 kuti mwana alright izvo so varikola ningi taakuisa ningi zvatopera motoisa the next person so that vanozoshaya simba rekunotamba neconstitution but constitution yacho manje kana yakungoningira ipapapo zvese zviri kuitika zve2013 nechiro pokutongoziva kuti anongoenda kuparliament otongoshinga izvo so 2/3 majority anayo but ikushota kusenate kweko akunetse kweko iye ana shabangu iye akakonzesa zvese anongobuda toti ndatouku ubva tingana nemamwe makompreds ake akozvitabonetsera muzimbabwe achida zvakokotinya anokubuda uyo yangu ndatouku apedza ungotengana nemamwe makompreds utongonzi uda mari yeshuga uda mari yechiebo utongopuwa mari dzavo teaspoon yavo yeshuga votodya the next thing makutonzwa kutoti munhu akutoenda 2030 2040 2050 ameno kusvika kumberi ikoko mamwe makompreds aikutanga ida kutorwira kupinda tozonzwanza avaya vakazofa gore rakati ameno ndizvo mwari kuto idzo idzidzi muri 2 gulibotsano. Don't be too forward to show your side now when your hero changes his side. Alright. What a confused cockroach you are, Mutis. Alright. Nonsense. So why is telling Zimbabwe that when he should just get off? Alright. Nonsense. He's hiding behind his finger. You must just say that those calling 2030 must stop kwete kutendererana pachiguni. Simple and straightforward. Ndozo ndikutaura kana achingoda kusiyana kutaura kuti vanhu vari kutaura izvo ngavasiye kutaura izvo zvomanda like zvakaita umwe wacho with this year the younger brother akabuda akataura kuti there's no factionalism tiri vanhu wani mumirei kuita zvinhu izvozvo ndozvinoita varume vasiri makawati but anakaiziva zvinhu zvake anongoramba akanyarira ngoti I'm a constitutionalist. Inini now trend lawyer chinonetsa chingwete ngobuda pachena ngoda ndichadunzwa munhu 2030 kana utota 2030 utoti tsvaga zvapera sa leader anenge achiziva zvari kuita but matrix andikakuningira like I said kuti matenga abva angozara muroad ndio nyaya dzacho idzodzo ma messages avari kusenderana kuti matokanganwa ubva tonzwa madhibha umwe kuti at least you are clear you are not part of the 2030ism. All right. That ndo varidzo wayo umwe kuti what happened to education when you're claiming to be doing well? 4% pass rate for June. Embarrassment. Surely that's a sign of big headed destroying everything, including health sector. Yeah, so guys, akusukuvarunopisa mazimbabwe makatsamwa ndikuzviona so ndangoti nhasi ndingopfurane panapa tingoti zuva tingotanga soto vatangotangirana tichionesana zvinhu zvese zvinenge zvichiitika zvinhu zvese zvakaswera zvichiitika because vanhu memuswa matenga akazara murodhi hatisi kunzwisisa kuti what is going on zvinhu zviri kuita sei umoti I'm a constitutionalist inini I'm a chinchichi vanenge vachitoudza vanhu vako kuti vamire izvo zvobva atanga kuvaudza mbichero I'm a constitutionalist munhu achiverenga bepa so nangatodzana chokwadi ma messages angasendwa kuti imi makanganwa manje ndo situation inge chingwe muri Zimbabwe ndo nyaya ndava nhasi ndakakubatira pa channel penyu yo kana uchangotanga kusvika panapa ino kuti vamwe vanhu vanenge vachingosvika ngoti koedzita nezve panonzi Vakulen TV kusubscribe mahara and for your own information ukagara wa like this video zvinosvika kwavari ikoko nemutsindo kuti tiri kuzikanwa saka vanobva vatotanga kuziva kuti saka ngatigara taresigna tisiyane nebasa ende vari kutoziva kuti okay this other guy wavo umwe uyu is weak anditi he is very weak ende ndo zvimwe zvinhu zviri kuita kuti avaramba chipopota kuti uyu anenge achiripo because vanongoziva kuti vakangonosira uyu achingopinda aiwa uchambisa kutosvika achitopinda walk over because ndo paari kutoningirana ndosaka muchiona pati anyembera ake kudzikamira achiti god is in it achiningirana anenge achitozviziva kuti inini plan B iyi vachingodaiso chete zvadhakwa ende vakada kurambirira vachanetsana pachavo vakanetsana pachavo futi ndovanda kusvika chingonopinda iye ndo skillful yari kurwa ndosaka achiti avadi kana madhemo vanhu ava tinongoti isusu ngatigadzire pareforms echinchi pavachanetsana chete anenge achitoziva kuti zvizve zvichangonogadzirika but anyway muri Zimbabwe ndo situation yese iri kuitika.